Sako, ismail. Maskera. Matoka sika kudzoka. Anga service yakasikanasa. Teta mfamba nyori. Aya. Ni horo mori. Mali tata tala manya ya tena raunda. Basakana babiri kubaba kwa muhuriri. Kapekero kacho mablateni ne sod. Achene dai acho asina. Bam digi mas. Makasih be. Ayo watsina dulu. Ndaona ku panishwe henzi mama matofotofu. Ndini bamini. Oh, ndandiri kwa kushoye. Mamuripo? Ndandiri kwa. Anapobonewa. Ndandakagara ku VIP. Oh. Ndakagara VIP. Right. Sasa mnitwani? Oh, ndinonzi Mabla. Mabla. Yeah. Kusini. 10. 10 ya 10. Yeah, 10. Yo, mshakuru. Ndoka ku 10 watt. Kwe maruzevere kwe. Ano maplots. Ni maplots ikoko. Ndo kwatoita kazhinji magonyeti angu akaita breakdown. Ndinoendisa ikoko. Mwe magonyeti. Ni magonyeti. Alright. Ni magonyeti. Sano anida kubi. Mamda ku Bed Bridge, mamda ku South, mamda na Zambia, Mozambique chichichi. Na Dubai wa. Sabi ni marike. Aiwa matina. Ndani kuma magonyeti. Tine ize ndine 35. Asindine pana sekulongo ndino ngotamba nawo tamba nokoti kule. Onabani Sekuru yangu akagapa Watazofika nawo nichola nawo so. Yao vane 1 Ndi marike. Aiwa akatoka 1. Aiwa aka 1. Mungu yana sekuru zvangu tibowe. So aiwa vanesi ndo yana. Aiwa ndo yana. Ana so zvangu na zvoya singai. So zvangu. Aiwa timochamba. Alright. Oh. Right. Eva mbuete. Yazi ndiyo kusema mtu. Alright. Azi ndo ngosana matu ndi. Aiwa ayo mna matunda kutoreswa. Vozi mna matunda one basa. Ai ina chagara. Mshagara. Aiwa amaita basa zvinodzigira mati. Aiwa, taitubika sadza. Usadza. Bolo mwana mufanya anga chiti anofanirwa kusvika mwada umanyira wacho. Saka andikona kuti mutengo awa amundiri pano. Aiwa, mazuva mazhinji andikwasazozoka. Amudzokeri moja. Wandizi. Awa saka awala chiripo. Saka ine kanditi ndiye ndime. Anditi atonana bambe. Anditi. Nana atonana. Panote no suru ndi mudhira ndi moro pane nanu mufarira. Oh. Chiparo changu chandoni. Oh, chiparo. Oh, right. Chiparo chiri. Chiri. Ayo ndokunozoya neempty. Koma kutakura dringi. Ana kuti kandifambe naro kupisa. Ndishanga ndazvoona pera. Spirit ndiri. Oh. Ndokunoziya zvangu. Atakura. Oh. Aiwa ndabasa. Anditi. Aiwa awala itika. Regendi kuti. Aiwa. Ata ndichatsouya. Handiti? Aiwa iripo. Saka ndichaita plan kandozi ndichatsouya. Wasa kanditeni manje. Handiti? See you kaswiti. Andika. Oh nindi. Sure. Apa ndigonera. Handiti? Awa ndigonera. Oda wilo. Wilo wadadika. Wadade. Aiwa awa goni. Chifa babwa ndika. Andika. Munotifonera kana makuyi. Aiwa iripo. Zaregeza. Ora itika. Ora. Mene farito tinopinda. Meni mutara kuti mukomana uyu ane magonyeti. Ana. Nebhutsi. Wabo. Kweyutai. Ini ndachiramba unoti ane mota chaiyo tiri kuchechi but ndasvika pamwe kuzoita famba nyore. Iri ndo rinonzitsotsi. Kana. Hatitsotsi. Iri tsotsi. Saka munotodza takaba mota kana takanunga. Mota yechizvino.
kadiki chinoratidza kuti mota kuzoti kwakava kuti noti pakuti ndimabla vamwe vanhu havana kuzvarwa kumusha 10 wadi ndo kwanenge akatozvarirwa but achigara udangara kuroti asvikamufanira kuti jesu anofa ife atizvona kana chipasi vanhu vese vanomasikasingapedzi kutopedziswa nemari vapomba todaro chaizvo ini achimurambira kungosvika ukondaita panapa nemotikari yacho nitai nebhutsu netrauser kutangira Michael Jackson kudai kusvika apa trauser apa but inozomichael jackson angari mari agena chokwadi